Hello, good people. Hello, guys. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name. Yes, chanzvadzi chamai venyu, chigotwe mumba mana mama venyu imimi. Yes, so if you are new, if you are watching us for the first time, that is if you are watching us on YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Yes, so today we visited Ruoko RwaMwari Children's Trust, which is located in Mount Abden, in the capital city of Harare. Yes, so I would like to express my gratitude to Mr. and Mrs. Shanji, who came all the way from Australia with a donation which we are to present today. So stay tuned and watch what's going to happen here. Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Yes, Saint TV. Uncle Saint is my name. So today, what's today's date? That's 8. 8, yes, today nasi ndi 8 and it 8 January 2025. Tadzoka zvakare panapa ku Mount Abden, panonzi paruoko rwaMwari Children's Trust. Ndofunga vazhinji munopaziva, takasichimbopauya takabatsirana navo, vamwe vachiri kungouya vachibatsirana navo nanhasi. Tadzoka zvakare, tadzoka zvakare kuti tizomboona kuti vana vari sei, tizomboona kuti zviri kufamba sei. Gogo, makasimba here? Ndiripo hangu makadiwe henyu. Tinofara. Chekutanga vangada kutanga kuzoti gogo atiri kutaura navo vanonzi gogo ani, uye panapa patiri ndepapi? Inini ndinoitwawo gogo Esnat Kadango. Pano patiri panapa panonzi paruoko rwaMwari Children Trust. Tine vana vatinavo, vana vamwe vacho vabuda vaenda kunochera mvura. Mvura yedu yekunoku inonetsa. Alright. So panapa mune vana vakaita sei uye vakawanda sei? Vana vatinavo ikozvinozvi va 58. Alright. Pakutanga vanga vari 52, apa va 58. Pane 6 vakauya nechikoro nepolisi. Ndo vana vatinavo. Kune secondary neprimary. Alright. Vana ava munenge mavawana sei kuti vazova pano? Vana ava tinovawana pane nherera asina baba naamai zvachose. Neana amai baba havapo, asi amai ava vakaenda vakangosiyawo vana vari papo. Nevaya vana vanosiyiwa nevasikana vemumabhawa ndo vana vatinavo vatakasangana navo panapa. Alright. So rubatsiro rwamuri kuwana panapa munorwana sei uye runobva kupi? Rubatsiro redu runobva kune vanhu vakasiyana siyana anenge angonzwawo shungu dzekuti anokwanisa kuuya achibatsira vana vedu. Chero chatinenge tapuhwa tinotambira, hatina chatinosarudza. Kufunga vana vedu ava kuti vanzi vadya nyama vanotoiona pakrisimasi. Krismasi yatabva holiday, chikafu chavo machangi ndo muriwo wavo nesadza neraisi risina chinhu. Kurarama kwavo vana vedu vatinavo. Alright. Aiwa, so nhasi ndine vandauya navo handiti? Tine vandauya navo all the way from Australia, ndo vane chipo chavakuinzirai nhasi panapa. Mungadawo kuti kudii kune vakaunganidza zvese zviri panapa? Inini ndinoti kutenda kukuru kune vakaunganidza izvi vachirangarira mhuri yedu yatiinayo. Tanga tisina fungidziro kuti taamuna January 2025 tingasangana nezvakadai. Saka taakutonzwa kufara nezvaitika. Ndinoti Mwari ngaakuwedzerei pamatapudza mese makabatsira kuti vana vedu vatinavo vaone kurarama. Ndatenda. Aiwa, tinotenda. So guys, I just want to encourage you, as you have heard a saying, vari kuti zoni vane vana 58. So today I just want to say thank you kune vatibatsira nditi vatibatsira kunge titi vanosvitsa izvi. Zvakare toda kuvatenda nemablankets. So ndiri kufunga kuti muri kuona mablankets, pane vana 58 kureva kuti vamwe vana vachawana mablankets, vamwe vachange vasina. So pavana 58 so far tine mablankets 2 4 6 8. So ndiri ku 10.
10 blankets. Thank you so much. So pama blankets 10 tasarwa ne 48 kuitira kuti angoita chi angoita 58 umwe nomwe aite rake. So kune vanenge vachida kudonetawo mablankets anditi I can ask you kuti tibate panhamba dziri pascreen touya saizvozvi muchidoita madonations, any kind of donation inodiwa panapa nokuti upenyu hwevana huchiri kungoendera mberi, upenyu hwevana vachiri kungoda kuramba vachirarama kusvika vakura vakuzvimirira. Thank you so much for your unwavering support. Vana muda woti kudii kune vakupaiwo izvi zvese izvi? Handiti timbovaomberera maoko handiti? Thank you so much. Thank you so much. From Uncle Saint, the only Zim uncle, Tripano Ruoko RwaMwari, never tauya now. For now, Titi, it's much love and God bless. First and foremost, I would like to say thank you to Mr. and Mrs. Shanji for watching our videos. Yes, for taking your time to come and make a donation to this children's home. Thank you very much. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you in all avenues of your lives. Yes, and also to Co and Kate McVeigh in Australia. We just want to express my gratitude to you as well. Thank you very much for sending these donations to these kids here in Zimbabwe, Africa. Thank you so much. May the good Lord bless you. Yes, so here at this my Children's Trust, it's a home for over 50 children. About 58 children are sheltered here at this Children's Trust. And these kids, they live entirely by donations. If they don't have donations, yes, it will be difficult for them to survive. So thank you very much. I would like also to encourage those who can make some donations here, this Children's Trust. Please, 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 let's donate. Any donation is acceptable. Any donation here can go a long way. That you can donate a blanket, you can donate a 10 kg of mealie meal, as you have seen those big pots. Yes, they used to cook for the children here. They use about 20 kgs of mealie meal every day just to make a single meal for those kids. So I would like to encourage anyone who can assist here this Children's Trust. Please do assist. Please remember them, these orphans. They really, really need our help. Thank you very much for watching. Thank you so much. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle for now, we say much love and God bless.